Endani vanhu vangu mupange mazwi imwe mova seveche zvandakaita. Ndinokumbira ngenguva ino Mwari kuti mweya wenyu wakachena upfumise iri shoko rapinda mukati mwenzee dzedu. Riwane zvibereko matiri tirizwe nekurizwisisa uye tizokona kurarama kudai ngezverinoronza. Ishoko rakasisira kutirizwe tiri pandau inei, pandau petinokona kuita maconfession prayers edu tichikumbira kuregererwa pakudarika kwatakaita ngokuziya pamweni ngokusaziya. Ngekuti ngeimweni nguva zvinotiremera tiri mukati mwenyika ino zvekuti tinosvika pakumupopotera imwimwi Mwari ndokushora. Tiri pano tiri vazhinji kuda takamboshora ngeimwe nhambo. Tiri pano kuda tiri vazhinji takambotuka imwimwi Mwari kana kuita blasphemy pamberi penyu. Tidetserei mambo kuti muzwe munamato yedu yekureurura. Tichindodaro Mwari tiregererei ngekuti tiri vana venyu. Ndiyo nguva zvemwari yekutaona vamweni veiita repent vari panapo. Gamuchirai repentance dzedu. Hatidi kupetuka tiri zvatiri, tinodawo kuti tinatswe ngeiri shoko richaereketwa pano. Saka chimatai padera pevana venyu wasimudzwa kuti akumuchire iri shoko kwatiri, akone kuone simba rekuti tsiura asina nyadzi, asasikiza ngokuti waningire hope yedu, asasikiza mukureketa mashoko ayo ngokuti unoziye kuti kwetinogarayo tinoonana. Mwari, chiprofita chenyu ngachirekete, ngachidudzire mukati mwoumwe ngaumwe tipone. Kunyangwe dai takaita zvivi zvakachuka somucheka mutsvuku, tinokumbira zvichene zvicheneswe semazaya echando. Ndiyo nguva, ndiyo nzvimbo Tenzi yasarudzwa ndimwi imwimwi, nokuti dai musina kuzvisarudza zvaizokorera kutiunga nepano, zvaizokorerazve kuti mushongano uno uitike. Ino ndiro shoko iri Mwari rendinotura pamberi pevana venyu. Varizwa ngari tikumuchirwa uye tigorarama kudai ngezverinoreva. Ndiye Jesu Kristu mambo wedu. Amen. Thank you.
kasiri wande mai kono paya ngoma ina tinemba tichiti kuri dopambe newe ndo zvakatetika zvemene chaka akumi ho timwe teme mutambire gerera mitamba nge bete rakati dzake asi munoziva kwauno pinda imwene ndambu rakati kokucha we ya wa baba Ndichidawo kutenda executive yema volunteer nekundipa mukana uno kundiwanisa mukana wekuti ndikone kutaura pamuri mazwa Mwari. Mwari varimo mubatsiri wedu. Ngati namati hedu ngatikumbire. Mwari wedu wakanaka tinokutendai tinokudza zita renyu. Tichiziya kuti imwe ndimwe mubatsiri wedu. Tibatsirei baba mukati menguva ino kuti imwe mwemene mutaure kwatiri. Mutionese baba zvamunoda kuti tigadzirise mukati mweupenyu hwedu. Muite mutungamiriri nemubatsiri wedu kubvira zvino pano kudzamara nekusingaperi. Amen. Amen. Regai ndipinde mukati mwemazwi ataverengerwa ndinogonda tamazwa. Mazwi ekutanga averengwa kubhuku raNumbers chapter 21. Mazwi anotaura ngendaa yevana veIsraeri. Vana veIsraeri ndo vaya vatinoziya vekubatsirwa ndiMwari vechigara mukati mwenyika yeIjipita. Muya mavanga veishandiswa sezibotswa semaslaves vechikanyiswa zvidhina ngemata.
Vana ve Israel ndo vaya vekusunungurwa ndi Mwari veishandisa Moses kuti vaoneke veikwanisa kuzobuda kubva mukati mwenyika yeIjipita. Mwari echidaro kuti ndinozokutungamirirai kuti muzoenda kogara mukati mwenyika yeKenani yakazara uchi nemukaka. Mukati mwekutungamirirwa kwevana veIsrael ndiwo vaya vatinoona veisangana nematambudziko akasiyana siyana anaisangana nawo mukati mwenzira. Rimwe redambudziko dangani rainga riri dambudziko rekutomborasika nguva yavaifamba vechibva Ijipita vechienda Kenani. Nguva yavairasika kuti vasarasika tinozwa kuti kwai Mwari waivapa kuti uri usiku waivapa chiedza pila remoto ravaiona riri mberi kwavo. Vechichiteerai pila reiroro mwechienda kwarinoenda ndiko kwamunonga mwechienda. Ari masikati kwai kwaiuya kagore kaiuya koti nama mudenga woti nguva yamunonga mweifamba teerai gorero iroro. Ndiri kutaura zvakanaka zvaiitirwa vana veIsraeri ndiMwari mukati mwenguva yekutambudzika kwavo. Ndiri kutaura zvakanaka dangani zvatinoitirwawo ndiMwari mukati mwenguva dzekutambudzika kwedu. Handizvopi zvega zvakaitirwa vana veIsraeri. Nguva yavaichema-chema kuti taakufa nenzara hatichina chekurya kwai Mwari waivadzasira chikafu mana yaioneka yeidzaka vechinongera vechidya vechiguta. Nguva yavaifa nenyota Mwari waituma Mozisi kuti chaya dombo chayabuwe ribude mvura vochayabuwe robuda mvura. Vana veIsraeri vomwa mvura yavaipuwa nemwa ndiMwari yaibuda kwavanga vasingafungiri kuti pangabuda mvura. Asi zvese zvaioneka zvichiitika kwavari zvakanaka zvavaibatsirwa ndizvo ndiMwari. Handizvopi zvega izvozvo, mukati mwekuhamba kwavo vakaoneka vechiteerwa nehondo yaFaro kubva kuIjipita kuya kwavakabva. Mwari akavatungamirira dangani vaguma vatarisana neRedisii gungwa dzvuku votama kuti hino voita maambukirei. Mwari woti kuna Mozisi rova mvura, mvura ochorova yochoparadzana vochofamba pamavhu pagiraundi rakaoma vechidarika kuenda kuseri vayambuswa ndiMwari. Vavaiteera mauto aFaro anga achiteera nguva yavapa yavakanga vapakati pegungwa pai mvura yakauya ikakukuzva zvese. Kukukuzirwa zvakashata zvinoitika mukati mweupenyu hwedu tooneka toramba techipona. Nguva ingauya zvakashata mukati mweupenyu hwedu Mwari voramba vari mubatsiri vari mutungamiriri wedu, isusu toenderera mberi nerwendo rwekupona kuponeswa ngenyasha dzinobva kuna Mwari. Pandinoda kutaura ndipo ngepekuti in return vana veIsraeri vakazoitei. Nesuwo mukati mweupenyu hwatinopona kana munhu waitirwa chakanaka mukati mweupenyu hwako tinotarisirawo kuti newewo uzoita zvakanaka. Kuti ukakorera kuzoita zvakanaka iwewo wakamboitirwa zvakanaka ndipo paya pamunozwa vanhu votaura kuti zvamunoona hake echidai uno wakanganwa kuti wakambobva kuri, wakanganwa kuti wakamboita magumirei paaripo apapo. Tokanganwa zvatakabatsirwa ndiMwari, zvatakaitirwa ndiMwari zvakanaka. Tooneka nguva imweni ngekachiro kadodori katinonga tasangana nako mukati mweupenyu hwedu toona sekunge hapana nachimwe chatakamboitirwa mukati mwendaramo dzedu. Ndiyo nyaya iri kuna Numbers chapter 21 kubva pavhesi 1 pataverengerwapo. Musure mwekunga vana vaIsraeri vabatsirwa zvese zvandatsanangura izvi nezvimweni zvandasiya, vasvika zvino pavakanga vari patomboita hondo yevaKenani imwe yanga iri pamberi pavo yavavharira kuti hakuna kwamuchaenda. Vanai veIsraeri vakaziva kuti tina Mwari unopona, Mwari mubatsiri wedu, kwai vakatopa chitsidzo kuna Mwari kuti Mwari mukatibatsira pane vanhu vativharidzira ava kuti tisapinda muKenani mwatinoda kuti tipinde, tinozoramba techikurumbidzai kana mukatibatsira. Pai Mwari vakavabatsira vakaoneka vechikurira hondo iyayo vaKenani, vakaoneka vechienderera mberi nerwendo rwavo. Asi vati hambei hambei chinguva chi
kuchirwa pai wakatanga kutaura zvekuti chikafu chatinopoa ichi tangani ndiyo mana iyo yavaipoa ndimari chikafu chamo chatiri kupoa kuti tirye ichi chatinakiri chinotifokoto fokoto hatichachidi chikafu ichi mwari wakatibvisira patainga tiri kuya tanga tisingadyi chimba chakadai taitambudzika hedu ngezvimweni asi chimba chotorya ichi handichopi chatairya zvatanga kwai mwari wakatambudzika ndizvo ndivo vanhu vaya here vaitaura tofa ngenyota handova pamvura tine nzara handova pamana paita hondo yativharidzira handova rwira ndivo here votaura zvakadai zvinezvi ndinoti nguva imweni tinyarisu paripo patinoguma kupa kumbokanganwa kuti tine zvakanaka zvatakaitirwa mukati meupenyu hwedu paita kadambudziko kadodori toona ungati tatovhara zvese zvakanaka zviya zvatakamboitirwa hatichazvioni totosvika panguva yekutuka mwari tosvika panguva yekushora mwari nechiro chidodori kudai ngekutsamwawo kwatinoita sevanhu tinyarisu ndinoziva kuti tinombotsamwawo paina mwari wakanyangadzwa mwari anyangadzwa kwai vakati vanhu vanava ndoda kumbovakaurisa vana veisraeri vanga vasati vamboona chiitiko chakadai kubva pavakabva kuijipita vechienda kwese kwavaienda inga vasikazi kumbozviona ngekuti vachiri kuijipita paya paiyunzwa minana yamwari yaiuya kuna faro tinoziva kuti nguva imweni faro ichiramba nevana veisraeri kuti vaende pavakanga vazwi vaende ndimwari kwai mwari wakambounza nzara yakashata maningi yaibata vanhu vemuijipita faro haana kuchivinura mwoyo wake ngenguva imweni kwai vakaunza macherge akawanda zvekuti manga musingachahambiki macherge angavapinda nemumhatso yafaro faro akati kuza hakuna kwamunoenda munogara pano kudzamara mwari vazosvika panguva yaakazoti vana vaizopera kufa faro akazoti aa vanhu vana vanga vachibuda ngavaende saka kuvana veisraeri hapana nachimbe changa chakamboitika chairatidza ushungu hwamwari mukati meupenyu hwavo vanga vasingazivi kuti mwari ungakona kunyangadzwa kubudikidza ngezvavanoita nguva inei uchovatumira gurususu renyoka haiwa nyoka imwe nyoka dzakawanda dzekuti dangani waitotama nepekutsika kuti inondotsika pari kwai nyoka dzanga dziri very poisonous nyoka dzairuma kuti waruma aponi waruma nekufa waruma nekufa ndipo pavakatanga kuona kuti iya marume unonyangadzwa vaona zvadaro vachitanga kuchema chema kudai ngekuchema chemawo kwatinoita nguva yatinonga tawirwa nedambudziko ndinoziva kuti vazhinji nguva yazvinonga zvakatinakira hatina nguva yekutenda mwari hatina nguva yekunamata mwari asi nguva yatingazoda kuti toda kuona mwari vachitibatsira inguva yatinonga taane dambudziko nguva yatinoenda kuna mwari nguva zhinji ngeyekuchema chema ndine dambudziko rakati mwari woye ndine dambudziko rakati mwari woye zvanaka ndaitaura zuva rimweni kuti nepazvinonga zvatinakira kuti dangani mwari vatibatsira tabuda mukati mwedambudziko riya kutonaka kwazvo ndaitaura zuva rimweni ngeumweni waichema chema mwari woye kudai mandibatsira wangaona basa zuva rimweni uchozoriona basa ariona basa ozozvikona matakuya kee kwawaimbouya wechinamata mwari nguva nanguva dii nenguva yacho handichina mushandi akanditi pipipi mazuva ano handichatokoni nekuuya konamata koshandira mwari wacho wakanipa mushando zvandiwandira handichina nguva ngekuti zvanga zvamunakira asi nguva yazvanga zvakaoma zveirwadza nguva yekunamata vaiiona ichienda kuna mwari mwari wakanyangadzwa ngevana veisraeri akavatumira nyoka dzanga dzine ushungu vakaruma ndidzo vakafa vakawanda vaona zvadaro kwai vakazotangazve kuchema chema kuna mozisi vochiti sori mozisi tikumbirirewo kuna mwari kuti takakanganisa zvatakaita tikumbirire kuna mwari kuti mwari vatibatsire vatibvisire nyoka dzinoidzi izwai munamato wavo mwari tinoda kuti vatibvisire nyoka dzinoidzi dzibve pakati pedu ngekuti tapera ndidzo
ndakati ndazvizwa ndazvizwa asi nyoka handizobvisi nyoka dzinozoramba dziripo asi chandinozoita iwewe Moses chigadzira nyoka yauchagadzira yakatodzana nenyokadzo iri nyoka ine ushungu wogadzira muedzaniso wenyoka waunogadzira tangani ngendarama kwai Moses wochotora uchaumba chichiumbwa chenyoka chenyoka inotyisa maningi ine ushungu maningi dangani imamba kana kuti inyoka iri yaakaumba kwayaumba ochoisungira pamuti rizeni yaiita kuti Moses asungire nyoka pamuti yaisungirwa pamuti wakareba dangani wakatopinda pore tende rino paringa perera kunasa kuenda mudenga kuitira kuti wese wese paanonga ari kwai unozotarisa nyoka iyoyo unozopona asi kutarisa nyoka was not as easy as pautoripo utoningira nyoka weona watopona ngekuti ziyai kuti vana veIsraeri vanga vakawanda kuti tikateerera nhoroondo yavo history yavo nguva yavakabva vechibva kuijipita nguva yavaiverengana vechiverengana kuti vanga vari vanganai vaiverengerwa havo pachijudha paiverengwa varume vega madzimai nevana vasingaverengwi pai vanga vari 600,000 men varume vega vanga varipo vanga vari 600,000 chifungai kuti pane vanhu 600,000 hatisati taverenga madzimai vava varume vakura ava vana baba vatoroora vane mizi tochimbogeru dangani umwe naumwe ingava nemudzimai umwe vava vanganai hatichatauri kuti dangani pane panga pane vadzimai mairi kana vatatu tomboti hedu mudzimai umwe tomboti dangani vanga vane mwana umwe kana kuti vana vairi pavanhu vavavo tochitamuza tinoda kuti tiedze kuona ndau yavanga vakagara mawandiri avanga vakaita nguva yavaizoda kutarisa panyoka yaisimudzwa ndiMoses vanga vakawanda zvekuti pakupedzisira dangani vaitosvika kuma 12 million wakambona kuedza kugesera kuweka weka close to population yeZimbabwe iZimbabwe yese yanga yakaungana pandau imweri ende vanga vasiri vanhu vega vanga varipo remember that umbaenda umba vanga ane nhunduru dzake vakatyara zveseka zvavanga vanazvo ijipita kuenda nazvo kuCanaan hapana chavakasiya wanga ane bhegi rimwe une mabhegi gumi zvese wanga anazvo wanga ane mapai une mombe dangani une huku zvese vanga vanazvo vakazviunganidza saka ndau yavaigara yanga iri ndau yakakura yaida